Me look and me tell them this. Consume. Me tell them that. Consume. Undi budi ramsa gago garage di tomokera. Katoba trenera, ndaka tozongo bachonera. Unajigura shua vayonerera. Yusaka mangan ona kuti ndaktuva mdesera. Isi kugo nongerera. Basinga une kuti vaitoti omesera. Kumra kumadenga vazoti komborera. Takapinda isusu takadongorera. Usiva kuti upenyu wenirera. Vanhu vanoteerera. Abati pambachoti mabasa twedu atifeta turegera. Nekuti ndokonzera kuti pambacho nemizera takatoita maridhimu ekupedzera kubva tatoti takumavharira mukati takumafenzera nekutoti tabvazera kudai ndiri nherera hapana ndino anondionera mawani achiuya ndozvionera maridhimu kasamapinda aya fiti usatipe kuti ndina bhibhe bati kurimbe madingo anoenda kungoti ndizvimbe ndisaimbe but handina usimbe vamwe vangashinge kwendendera chepingi matitsingi asi mudzimu mundiringe ndilinge tipinde itai pfungwa dzangu dzifunge ndisunge nekuti handingishungurudzwe avanganditakudze vanganditambudze vangasudurudze kuti vandendese vandivharire kunze ivo vachiti vazvitakudze ushe vandishushe vaudze kuti hazvipere mushe hazvina kutanga mushe nekuti makaikurimudzira vamwe muchinonokera vachitoti vanotipopotsera inini ndini here ndinongotenderera zvinhu zvinenge zvandimbomotera budira mutsaga kugara chenditomokera budirira kuchindinonokera tiona tichikura shuva vaionerera vakazopohwera bhora rachoparika kuwira isi yekungonongerera vakaikurumidzira kuinonokera kumira kumadenga vazotikomborera apa n'anga dzenyu dzaitoshopera pere endai tichatera taona kuti muchaswera here isusu tisati tateera ayewa tatopa imwe era ndobva vaitanga kutongondonipopotera nekuti budirira kwandinonokera asi handizombopera nekuti ndakazotera kubva ndapfuurira nekuti vaimafurira henge chief vaudze kuti venga vasiri machief ndeve mischief ndeve diff ndeve rafrikef kulef vetheft vushwashwesh vavagoromonzi inini ndikati mukuti chii